hazvina kurara naye unenge wakupinza midzimu yekwako nemidzimu yekwake inenge yakupinza. Unozora kutaura saka iwewe panyama yako ungave unonyara nokuposha mazwi ekutaura, asi uchitaura wega watanga uchihotira mberi, asi wabvuma kuti mazwi yako nepafoni nechirungu inonzi indecent assault, sexual assault. Wazinzi wakaita sex mukutaura mumazwi usati waenda kunobatana nhengo dzemunhu. Saka pamunhu iyeye kana akuya akutaura kuti izvi zvakaitika, iwe kana ukatanga kuramba tinoita kutoona kuti uri kunyepa, wakupesana nokupika kwawaita, nokuti uyo angaende kunongofunga kuti zvakati ndo zvandakutaura pano, ataura nezvesaka zvechokwadi saka tariona wako atidika zvinove zvinhu zvakaenda kunotutsira upenyu hwako pana iye. Saka ndiri kungokuonesa, ndiri kukuonesa mazwi yabva mukanwa mako iwewe, mazwi yakabva mukanwa memudikani wako anove mukadzi wemunhu wausina right yokutaura naye. Pane human rights kusununguka kutaura nemunhu, but iwewe waenda kunoshandisa human rights pane munhu wausina kodzero yekutaura naye. Saka apa murume wacho ali apa uyu ende plus futi wakangwara sematorero yaita kuti wakaita unge tsitsi kuti uyai muri kutambudzika yamuzopisira pabhani rangu, iwe uri kuziva kuti kumashure uku unoda kubvuta mukadzi wemunhu nokuti mukadzi wakari munhu wauya nani mfana wako aiwa ngapinde gazvise kuchikaranga endawo pakanaka bvunzai uyo mudzimai wako. Isu tichakukumbira kana usingadawi kana uchida unoda. Chiri kuti unotibvumbira here kuti mudzimai wako uyu apfume uyu nenguo yake yemukati sechiratidzo chokuratidza zvemazviro kwazvo kuti zveshuwa shuwa mudzimai wako akarara nuyu. Ndikandinzika kupedzisa ndati unobvuma here kuti mudzimai wako uyu ashandise nguo yake yemukati kupuma pawa uyu sechiratidzo chokuvimba nokutenda kuzadzisa mukati medare ino kuti akarara naye? Really? Wakasununguka kupuma uyu kuratidza kuti chiwakarara naye? Unozazva zvinoreva kana wamunyepera? Hauzvizivi. Mbobvunzo vamwe usati wazvizi. Iti ndaasikana kumashuro ndikazviita ndichimunyepera chii chinoitika? Asikana kumashuro ndikazviita ndichinyepera pawa chii chinoitika? Kana wazviita chiratidzo chokuratidza kuti chokwadi kuti wakarara naye, asi kana wamunyepera zvichakupawo munyama iwewe. Mazvinzwa? Saka kamuchira chimwe chete chezviviri kupa chokwadi nokuzogara nomunyama. Mumwe anogona kuzogara upenyu hwake achienda kumazuva ake kasingagumi nenhau yekunyepa. Wakazirira?
simukatora mira ipapo mira amusorini Essa final. Fabatua. Pumatua. Pumafuti. Pumafuti. Sakana. We are here. Power. Ora rama kumba. Ora rama kumbo ako. Panguwa ino kipa atoso. Kipa alpa geda atoso. Iwo bora ripai ruma kumba. Sapa uri kusipirimisha kuti udone kana kurera mugeti kuti uwine. Ndiri kurera kuti iwewe ndiwe waane chijana zvino chokuti ungasumudzirere nawo uchiti uyo akakupomera kana kuti kwete. Asi mukati medare rimwe ndo chiratidzo chedu chokupedzisa mukati metsika nemagariro edu echivanhu chokududzira munhu kuti zveshuwa-shuwa uyu ndakarara naye tapedza ndichinaka. apa hapana zvinhu zvokutaura zvinhu zvese zviri pachena mafeatures yawanongedza zvakaita kuti uchive mwanasikana tayanzwawo nematorero yawakamuitawo nekuita unoruda kubetsera murume uyu ushamwari yako muri madzibaba munoenda kumasoro unoenda kuchechi ko iwe awende kuchechi iwewe unotonamata ndiwewe unoenda kunoita zvinhu zvakaipa kudaro madzibaba ndozvavanoita pamusoro ichangamira murume uyu ari kunditaura shoko rokuti kufa kuri nani murume ndo shoko raari kunditaura Ausiriwo kutanga munun'una ausiriwo kutanga ngandikuudze kune vamwe vakaitwa izvozvi vari kurarama pari nhasi vakutoita zvimwe zvinhu vakasangana nechimiro ichochi. Nyaya dzose dzatinosangana nadzo ndoda kutaura mose makateerera. Nyaya dzose dzatinosangana nadzo hakuna nyaya itsva. Apanzwisa? Hakuna nyaya itsva. Kana iri nyaya yekupisa imbwa kune vamwe vakapisa imbwa. Kana iri nhau yokupomba nemhuka kune vamwe vakapomba mhuka. Kana iri yokuuraya kune vamwe vakadini. Saka haisi itsva. Hongu vachenjeri ndo vakataura mazwi ekuti nyadzi dzinokunda chii? Iwe cherega kutya chifamba nazvo. Nhasi uno zvinokudzimba munhu unowo anenda achiti masopumwa akamukoma ichisiyana nazvo vanzi vangodaro chete ichisiyana nazvo zvinowanika mukati mevarume zvinowanika mukati mevakadzi. Kana imi mukanzira bhurugwa renyu kamai rakazoonekwa mudare ichi zvinowanika asikana mazvinwa mwaatoseka
ngatinyararei. Mlingina kwa borku konenga. Mari. Mlingina kwa shwana yari kupe. Ai. Mazvinzira ungapi? Kuti mukoma ngachitsotsa offside. Mazviwa ndi. Ari chino chambula taura iki. Maiziwa kuti mukoma hawo ari kufamba namai guru echiri. Saka chiteerai mutongo wachangamire nachipawo. Iwewe nyakutorerwa mukadzi wanga uchida kuchiyunga sununguke nei. Ndichangamire kuti ndinyatsosununguka. Ngatinyararei kusiku. Iwo wakambe mwakadzadzira ndikatoshorawo. Ai, sofa iwanira. Sawa, udana. Asi iwewe changamire vachikunyora. Pane kanambonza mukadzi vachitaura kunzi wakambotiza kumba. Kwete. Andautiza kumba asi pamando yakuseni. Mushana kwanza baubani fama mutrigadi. Chinzokuva kugara mungazi zvitua siri. Kana ndichindira wakazi wawiri zvona kuti ndinorara 4 days kumba kwangu 3 days ndorara mukadzi Iyo mukadzi uyu akabuya kumba kwamai kupirenderwa yani. Ndokwakachiwe. Kwete. ndozvazvazvazvauya Kwete kuti mama wangu anogara kwatinogara. Saka ndokaenda kumba kwamai vavo. Handizivi yangu. Asi wazvinyatsanzwisisa kuti zvimwe zvacho zvinopa kuti vakadzi vazosvikawo kunguva iyoyo pamwe mechiwanikwa ukabonde racho. hai ipapo hamwe ndoparamba kuti kumunyima bonde kana kuti pakumusapota zvekuti zvemari yanga ndohora kana kupurazi ndoparamba noti mukadzi wangu ndomuitira zvamuda zvese pamwe chete nomurudza saka kana kuri kunzi kuti mwene wekwaari izvo ndozvitara pamberi pedu mukadzi wangu ndomuita zvamuda zvese nemburi dzake zvekuti zvebonde ndomuita zvaanoda pamwe chete nemari yandoshanda ndomupa mari yangu yese yandohora kupurazi kana kuri kunzi ndimunyepera ndiyada Wakampanyisi pamanini hakuna chinoita. asi hazvinoita ndezvekuti ndinenge ndiri murume ndoita dzimwe plani dzandinenge ndichiita but iye semukadzi wangu anoziva kuti mari ndomupa isi Saka angatinyepa kuti kwatiri pamai vanomboenda pamai mukadzi. zvokwamai kwemukadzi uyo akazinga kutondudza pamameseji kuti ndakuda kuti uzive chokwadi kuti ndiri mukwasha wemachokwadi kana ukaramba nemukadzi iyeyo mukadzi endi wangu uyo angakutondudza pamameseji manje kuti ndada kuti ndikudze chokwadi chinorwadza Mazvona wakapawa papirawo futi pawa racho. saka pane panguva chinotenda Angopinda mutombo wachangamira. Zvese zvapera zvakungotaura here. Kuti pawa pangopumwawo pangoperawo futi pawa kana musunga. Bati zvimwe zvinhu zvanoita vakadzika sichimbomirai zvekuti uzoti murume ari kurara achita chikafu chemosikito wotora pamuni nomwisa mumba zvimwe zvinhu zvati chimbotyai mari zvimwe zvinhu chimbotyai mari
kayolumba naye kamwe chete pasango usiku manheru dzanzangowe 7 zoma 8 asi maonera ako mufunga zomwe dzanza 6 zoma 7 erika kuti 7 zoma 8 zoma 9 ya ndiye tandaona apa ndezvekuti apa pakati penyu anga pane usaurana muchizivana ndanga muchishedzana kuti mana madzibaba chekutanga iwewe power wawanikwa nemhosva yekutora mukadzi wemumwe wako uchiti auye kuzopisira foja kumabhani yako riri zano rekupfimba mukadzi wabvuma naye uyo waukakonzeresa kuputsa imba yake. Bvumanai bvunzai une mhosva. Iwe power une mhosva kuti bvunzai. Iwe power kurara musango murodhi imhosva kuenda unopfekenura shiri dzichiona nemasvese uchiuraya uchipombera murodhi. Unoripa mombe imwe chete nemushamu wayo wembudzi. Iwe bvunzanai wapiwa mombe mbiri ndo dzaunoripa dzaunopiwa na power kukonzeresa kuparadza imba. Saka kureva kuti mombe mbiri dziri kuenda kumuridzi wemukadzi. Mombe imwe chete neshamu yayo ndeyekusvibisa masango yaNyahundi atipombere musango kuenda unorara musango munouraya pamuti tudukuduku gumbo rako rinokwanisa kukwepa inotsika kana pamunorara mutumbi wavo munouraya 500 masvese tuduku tisingazive mhosva yatiri kufira. Saka tinochengeta tumasvesve twese kana kauswa chako karuda kuti kakurewo kayakazofuriwa nemombe unenge wakadzvinyiriramo. Saka isi tinopa kuchengetedza zvese. Saka pawa vakadzi vakawanda sitereki vakawanda. Saende kunotara mumwe aripo kudhara yoda unopinda wepa azvisirizo mwanangu. Iwewe mukadzi iwewe previous mwanangu zvinonyadzisa uchiri mwana mudoko. Usatange nokuzvikanyira imba yako. Ndine mubvunzo kunewe murume iwe wazviziva kuti ndozvaitika ende haana kuvanza abuda pachena akavimbika. Wazvinzwa pane zvinokonzeresa iwewe kana uchimhanya zvishoma iye achida kuti umhanye wose kumhanya kuita vanhu. Iwewe bhani hauna wako, uyo ane bhani kumba kwake akarishandisa kuti agone kutora iwe nemukadzi wako kuuya kuzoenda kunoti thank you kune uyu achiita kunge ari kukunzvira tsitsi asi ari kutochiva mukadzi wako oti uyai murari apa uya mushandiri apa ukati tsitsi dzekumasove nyamba ibere rikutobira futi Mwari wakabira Johani iwe.
munoenda kunonyepera kuimba nokuita zvese muchiti muri kutorwisa Mwari futi. Uri kutorwisa Mwari kai? Tsitsi rudo runyararo runovakika here? Tsitsi rudo runyararo runobuda here apa? Mukadzi wako akaziva ndozvauri kuita. Uri kutoshoresa sangano. Sangano rakanaka, asi imimi munoenda kuchisangano ndimunosvipisa sangano. Motukisa vanonamata. Handidi kuzviona izvozvo. Sumuka, iwe ndavenda kuripisa iwewe. Abantu pambudzi mambo abvisa nguo yakapa mazidi tipofa naye. Ndesaka ndati pane mbudzi iripo yemushango. Anobisa mombe uyu nemushango. Saka ano vabereki vako vari kupi? Yes. Paukaenda uri kuenda kwavataurira kuti tiza murume uwane mumwe chikomo. Baba wakavataurira here? Wakavataura baba ako kuti kumba kumakonetsana nemurume here? Saka wakaenda unonyarara. Saka manje apa takuitira kuti pavachaenda kuti baba vako namai vako vanofana kuziva kuti ndio vakakubeka kugadzira zvakanaka. Iwewe chienda unoitutsira mbudzi inobva kwauri ngoti akubhadharisa iwewe wacho nyakupombo napindawo unoripowo mbudzi aungaende free unoripowo mbudzi imwe chete iwe usande unorova mukadzi unomudaka chiramba imuchidanana Chitendera pamunosengera muzinya. Order. Next year. Anzi vakosa anzi ndatotonyora anzi ndikanyora What's going on?